Mark chapter 9 verse 1 kusvika paverse 10. Ndichatangisa kuwerenga. Pane musoro unoti kugwinya kwaJesu pagomo. Zvino akati kwavari, zvino kwazvo ndinoti kwamuri, vamwe varipo kuna vamire pano vasingazooni rufu vasati vaona ushe hwaMwari huchiuya nesimba. Mazuva matanhatu akati apfuura, Jesu akatora Petrosi naJakobho naJohani akaenda navo mugomo refu kurutivi vari voga, akasanduka pamberi pavo. Nguo dzake dzikapenya dzikachena zvikuru. Hakuna musviki pano panyika angagona kudzichenesa kudaro. Ipapo Eliya naMozisi vakaonekwa navo vachitaurirana naJesu. Petrosi akati kuna Jesu, Rabhi, zvakanaka zvatiri pano. Ngativake matumba matatu, rimwe renyu, rimwe raMozisi, rimwe raEliya. Nokuti akanga asingazivi chaanotaura, nokuti vakatya zvikuru. Zvino gore rikauya rikafukidza, inzwi rikabuda mugore richiti, uyu mwanakomana wangu mudiwa, mumunzwei. Kamwe vakati vachiringa-ringa havana kuzoona munhu, asi Jesu bedzi anavo. Zvino vakati vachiburuka mugomo, akavarayira kuti varege kuudza munhu zvavakanga vaona kusvikira mwanakomana womunhu amuka kuvakafa. Vakarichengeta shoko iro, vachiita nyaya pakati pavo kuti kumuka kwavakafa chinyiko. Mwari vakomborere soko rake nekuti nderechokwadi. Mazvita. Pachinjikwa pane upenyu, Jesu ati nditamise pasi nepfuma ngezvenhando pambekawo nazvakanaka. Wadikani mune ngaende pamusoro leida wedu pamwechete nemhuri macoordinators ese nemhuri dzenyu, pamusoro yefundisi maondo nemhuri, pamusoro yevatungamiri veprogramu iriko yanhasi veCM
pamusoro muriye kwangu, pamusoro praise team yedu kutimbira zvakanaka, pamusoro chechi irirai. Amen. Regai kutaura chinhu ichi kuti munhu anombira mberi kuno zvinake chechizviri, saka chechimbe toda kutenda kuti iwe inoita chikamu chechizviri. Paunoona uyo ari parutivi pako ari mupenyu newewo paita upenyu zvonaka, so toda kutenda Mwari nayo. Regai ndikoti mu2 minutes idzodzi, regai ndikuvereka zvakanaka nemuereki Mark chapter 9 verse 1 kusvika pa10. Ndasimudza musoro unoti ramba kudzika mugomo. Ndiwo musoro ndasimudza, handisi kutora pakareba, chapamba nemi zvishoko. Ramba kudzika mugomo. Panapa ndikuona Jesu ari kusuduruka achibva mukati mevamwe, ari kutora Petros, ari kutora Jakobo, ari kutora naJohani. Akati ngatimboendai parutivi patinoenda kuti timbonotsvaga nyasha dzaMwari. Wanoenda wari munguva yekutsvaga nyasha dzaMwari, vamwe vari pasi pegomo. Vakomana vanonakirwa vari pamusoro apo. Jesu anotaura nyaya kuti nyaya nguva yekudzika yasvika. Tichidzika pasi nekuti pano pagomo handipo pane basa. Zvatiri panapa tiri muchechi muno tiri mugomo. Asi mugomo handipo mune nyaya huru. Asi kumba nekubasa kwatichadzoka taabva muno taakudzika. Todzika kuenda kudzimba dzedu nekubasa kwedu. Kubasa kwedu kuya kwamunosiya kwakapinde miyedzo yamakasiya musi weFriday. Musi kutafanana na bosi wenyu, hamusi kutoonana, ikoko pasapa ndo pawakakudzika. Waipanapa ndasimudza uka ndiri kukontradikta, ndiri kuti ramba kudzika mugomo. Gomo randakutaura Yesu akapinda mugomo chairo. Bati gomo randakutaura nderekuti pane gomo rinopfuura kupira gomo. Gomo iro iri ndo munamata. Wekuti kadai dzimba wakatikatigare panapa, toaka matumba edu panapa. Yesu maakudzika kune zviro zvekuti makanga muri mugomo renyama, mazvizwa here? Asi maamba kudzika manje pasi apa pane vanhu venyama. Vakomana vabva vati Jesu isusu tatonakirwa nezviri pano zvekuti pasi apa pane madzimai edu imwe nyaya. Chimboteeredzai tiri panapa. Ndiri kuvadikani patinokumbira nyasha dzaMwari, patinonzwa zvanyasa kuita nezvakutaura muupenyu hwedu, tikanzwa zvabata mukati meupenyu hwedu, tomuwane muramato unoti Mwari pamanichitsamba tiri kubvapo ramba kudzika mugomo. Nekuti ukadzika ukanga wapinzwa mugomo naMwari, ukadzika unogona kukundikana. Ini ndingade kukuudzira, ndafara kuti siye yakatigadzira kudzidziswa kweutungamiri. Iwa mutungamiri anogona kutaura kuda kwaMwari nekunhu kusiri kuda kwaMwari. Unogona kuva uri mutungamiri but une shamwari. Dzidza kuziya shama dzekuti associate nadzo, dzinokuti gomo rawakwira haupepo. Kune dzimwe dzinoti chingomuna uri mugomo, titori mugomo so. Nekudai Mwari kuti achisvika tiri muno mungao anditesitine nekuti patasvitswa paina asina kusvika une problem. Patasvitswa apa mazvizvo pane zvazvaita. Ndikuda kutaura panapa kuti paine pamboimbwa nziyo mbiri ndatisaibwa kuti iwewo usina kusvika hausati wapinda mugomo. Zvochireva kuti uchitori ipapa tisatafamba wadzidziswa asati wauya. Itoti kana kuti ongoti werere namufundisi mauri endai oneni kuseru toda kusvikawo mugomo masvikawo. Because chinoita kuti munhu utadze kunzwa kusvika mugomo, pane dzimwe pfungwa dzinokubata dzisiri dzoMwari. Because kana wakudzika mugomo unogona uchingoimba nziyo inoenderana nemunhu ari kubva mugomo. Because haungaimbika chimbo chekuti ramba timwe wawa, iwe uri kudzika mugomo. Asi unotoimba kudenga kwakanaka kupinda pasi pano nekuti pane pawanga wapinzwa. Kana kunzwa mukati meupenyu hwako wakungonzwa kuti huri kuva mazuva ano ngedzaJesu. Munoziva
Mwari uri mudenga rekuko. Praise God. Amen. Andikunoziva kuti ukadaidzwa muchato kuti kukataurwa dress kala yehembe dziri kudikana ukaenda usina munhu ndakazoenda ndaona ndazviona kuti ndaishandisa ndinaona ndaziya kala yaaa asi Mwari wakachizondibatsira manje kubva ndachizoona kuti hembe shishi yangu iri kumecha nekala kwabva ndachizonokavhirawo ndikati takadaro kala yedu yapanapa ndeyakati so inini yangu ndinayoimana asi ndakwedza ukandichitika ukadaidzwa ukanyorerwa kunzi iri kudiwa panapa iwaiti Amen. unofa unomecha haikuna kupuputira muchinokushanda mushando wake matimagona kune vanhu vada kutonga zviri avo watodaidzwa muzaii kutodaidzwa inyasha pakakanongo kutodaidzwa kunyeya mushando wakutera kuda kana ndisingadandindaidze zvino vadaidzwa ndiwavakisa mutemo pasiri pamba pako kwira mugomo. Amen. Amen. Ukaona shuwa uri kwawadaidzwa kana lanchi ikanonoka kuuya ipamushando iwe unose kuna mwana wanodasiterekifunesa mwana chimanje taredza kuti uone anodaira kuzviswa taredza ini ndiri kufunga kuti kanga watoona paane problem basa remunhu ari mugomo ngerekunamata ingava ni Jesu akasvika pamuchako pakati mai vachibva vakanapalapaita problem panapa wachibva watomhanya wachibva waenda kuna Jesu zvikanzi panapa pane kaproblem. Amen. Jesu zvake munoziva Jesu ari kupindura zvikandirinazvo waikwesedekwa asi vakasvitwa nekuti akazotanga kupa instruction saka tiri kuti isu tikanga tiri vanhu vari mugomo tikanga tiri vanhu vakunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi tikaona pane problem basa renyu rekunomuzaunamata kuti pakapaita problem itai kuti vakaite tekova ivo unoita tekova rimariri. Amen. Ndaida kuti kwaya kana mukatoimba zvekuti chisambanyasha dzaMwari asi hamufi makatora chinzvimbo chaMwari. Watungamiri wafundisi kana ndikatogona kutungamira chechi kuti chechi noti chechi yakufamba kunga ine spiri yakufamba zvekuti munhu wese ari kugutsikana but hatife takatora chigaro chaMwari. Mwari ndiMwari. Regai kuti kulambewo kana dai Mwari vakakomba fadza kuti vana vesu vari mudzimba mavakaroorwa mutogutsikana navo but kubereka kwenyu hakufe vakakupai chigaro choMwari. Mose kuna Mwari wakanga wasenzeswa naMwari waiswa pachinzvimbo chekuti Mwari anogutsikana.
mangwana uri panze, nasi uri kugomo, zvoita dambudziko unokonfyuza Mwari. Ipo zvibvunza muupenyu hwako kuti pane zviri kutaurwa handinawo here pane kukonfyuza Mwari. Nasi unokuti Mwari kuzwayo mangwana ndotuseke tongoti Mwari wobati ndiri Mwari wanorekera wogwati kuzwai Mwari wobva wasvika panapa kuti Ibrahimu. Saka unokonfyuza Mwari mazvekuti iwe muromo wako unongoreruka kutaura zvinhu zvisina basa. Ipo zvibvunza vadai kunega kuno kwataura chinhu wobva wazvibvunza asi ingoriyani. Amen. Chatinoziva isusu kana ivi mwameno mukaenda kana kuenda kumushashi chinonzikitsende ipo. Amen. Hamuna pamunopozwa dai munhu akatotadza sei chinonzifuse kuti munhu akasikwa mufananidzo waMwari. Nomega akatotadza sei akatoti akatodzedzereka zvekuti unotambudzika kuti wakoma asi Mwari wakungoti ane benzi neane rake kudzana munopuruza. Zvino unozotora chinzvimbo chaMwari uya itu kana chitinda Mwari paunotenda Mwari kuti Mwari wakaita hawo hawana kutipa mukana wekupinza namudenga. Amen. Ndainofika kuti ine maimugana ndokuti okay but yeah dai vanga vakazondoti waivopi asi Mwari wakati zvino zvese ngezvangu imimita here inzwaikwadikani imineni kurarama kwatiri kuita laisosirarama tichichengetwa naMwari wamuobva wafungidzira kuti kugona penyu maningi. Aiwa iwe neni hatisi kugona but nyasha sodirungoti tichireko ndokuchengeta so ndikuti patenge tichengetwa naMwari ngatiti Mwari kuzwai kana takochengetwa zuva rakapfuura toenda mumba medu mugomo tonamata kuti Mwari mazvita nepamatisvitsa. Dai Mwari wakatibatsira kuti nyaya yemugomo iyi tiibate zvakanaka. Saka taibata zvakanaka inotisvitsa patinenge tiine nyota napo kuti zvii. Andinoziva kuti kunze ukapisa serei munhu unoita nyota chaiye kuti zvaipa zvinokonyorwa kuti imwa mapo imwa 2 liters kana 5 liters pazuva kunyepa utumwiri kungoti nguwangwa nyota anje. Saka ndiri kuti ini kana uchiti zuva rikapisa unonzwa nyota chidaidira kuti vangambai muchipisawo mweya wangu ndinzwe nyota yekurapa. Zvino ukazwa iwe unoti iwe zuva rese ropera sokuti nhasi isondo kubva mangwanani kusvika kudoke hauna kana nyota yawangonzwa asi mvura chaiyo unoda. Paina problem. So ndikuti isusu ngatinzwe tanzwa nyota tikanga tazadzwa mvura ikanga yawanisa mukati menini paunomhanya paya ziya rinobuda kuparidza kuti mumiri mune mvura nekuti ukapera mvura mumwiri tinokuendesa kuiswa madhiripi kuti udzoke pacho ndopatida kudaidza manje tovake rovaidima naimaoko pamusoro kubatsira mvura yakasika pai mumwiri. Saka ndiri kuti wakunyange panyaya yenyasha kana ukanga wanzwa kuti mvura yenyasha mvura yekunamata Mwari yapera ingaura babadzika amnyamshe anotekwa ngekuchipatara asi ekuita pachaka Mwari anondouya ogara munewe. Dai Mwari wakatibatsira hanzi kutya Mwari kunobvisa vanhu yakanaka. Kutya Mwari kunobvisa vanhu yakanaka nekuti mwenyuko yokuti kudenga pakanaka kupinda pasi pano pano zvacho chimwewo akanga aidhakwa anga avhakacha uyawa nepamba ibana kusape oimba so aizoita baba wakazomuti madhokusa akadaro andiyani
wanwai pakudenga makanaka kupinda pasi pana abva saka ai majokisi aka aisoiti anozara pama majokisi asingaiti bai kuti unotamba nezvaamai makambozo ngaiongokuudzirana izvinhu vanenge vari magrupu munaona zvinhu zvazvekuisa majokisi mamwe kuti munoita demoralize grupe uchitaura zvamwari uchitaura mwari mwari kuita kungamunyira ode zvino akazoti watapidza kuipa kudenga kwakanaka kupinda pasi pazviya pamusoro itsekuchero anzi takagara pasi kudhuse mhuri zvikanzi imo kudenga pasho pakanaka upamuritaurawo izvedu zvindakwatiori pano mwakambokuenda here sekuchero makaona kwakamira sei kuitira zvose takadii makaona kugumbuka zvikanzi iwe kana iwe usina nyaya kana pfungwa dzekuenda kudenga indoita zvauri kuita izvizvezvi kana isusu tazoenda tinokuona kunaka kwacho so wakazoenderawo mberi vachiti iwe zvaunopupea kuenda kuamerica uchigadzira uchiti kuti kuenda kuamerica kwakambokuendera unoziva ndomakurasika kuti pamaiuya kumusouth africa uno maisu makatonotengana mabhegi mamwe amusangobvira patomboshasisa mukuzimbabwe afuna kuenda kusouth africa kana kudai kukatoakuti pakalipopa apa vamwe akauya nezvekujamba zvezvi pane makazi unotosunga chete kuti ndiro south africa zvanhu zvakanaka saka izvi zvamwari zvamunoti mukanga mataurwa zvamwari motanga mava nemubvunzo yekuti zvamuri kuti kudenga kwakanaka makambokuenda here atinamate mwari kumainezvovai mazuva toda kutaura vatikani yekuti zvese izvi mapira mugomo mangaungorambiramo totaura tichidzikai pasi pane basa asi mweya wenyu ngauramba uripo pasidzikai asi mweya wenyu ngauramba uripo uye kuti mweya uramba uripo kana nai kuti zvinhu zvese zvambe zvakanaka kuti unyatse kunamata mwari muzvinhu zvakanaka pfungwa yako ngaive pazvinhu amuziva kuti kunamata mwari pfungwa isi pazvinhu wogunamata daiso wogotoona munhu ari papa ari kuchema unenge uchatobvunza kuti achipedza kwakufunga amuchema asi nambe zvakayabya uyu paakasvika haufa akasvika kuba kana usati waona zvenguva bati vamaona zvenguva munotosvika chete ende kana wakuiswa mugomo namwari kana nguva yekubvunza nekutarisa kuti mwari pasiteti ipa hakuna nguva yazviri nekuti mwari wakubvira newewe saka ngatitipatingetoya kuchitsvadikana ngatikataura tichipati mwari dzirai nenini chimbomira zvekufunga nezvomwe ita kuti mwari dzirai nenini mukamabata ininika tese kwapasemle iwe kwako mazuva ese kuti nguva yekuchechi kwako mazuva ese kokuda kunoramba uchinonamata maishinguri mazuva ese mwari vaina maishinguri mwari wenu imbobata upenyu wako mwari vaine nini zvinhu zvemukadana kuya zvakanaka havadikai munotoona tasai kuti section yedu section yedu haina kumira zvakanaka kana kuti chechi yedu haina kumira zvakanaka imboita kuti mwari inini handina kumira zvakanaka nekuti ukadane ndikadaro machechi yokanaka so izvi zvekuti vhangeri richitaurwa oita basa rekuti nokuda kuti anga ari pari vatomuzvizwa kutosvika kuti vhangeri vakaramba zati anga ari pari zvinoda kuti iwe wakausipo baiwewe wauri kusvira wacho kuti anga aripo newe muri tuo makamusipo nekuda wanga uripo ungadai wabata zvinhu zvakashorwa zvekuuma mwari vatibatsire mwari vatiite zvakanaka handinzwi kuda kuenda kure kuitira kuti tisiye nguva yedu kune mabasa wakapiwa zuva ranhasi muzita rababa neremurumbwana neremunyamurera amen. Oh
Zadzi Zadzi Remo